Right, vazukuru vangu ka ndine nyaya yandauya nayo ndoda kuti ndimbotaura zvishoma. Nyaya yakaitika zvayo mazuva akaperawo, but inyaya yangotorawo attention yangu, handiti. Right, so ichiteerera muzukuru, kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you, muzukuru wasakuru saint, kuti hapana chekumirira, please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video. And I know, andazama, you will be notified. Muzukuru, handiti. Thanks very much to all those who anoramba vachisupporta vachiona mavideos vakasubscribe to this channel. Thank you very much. Ndinodada nemi vazukuru vasekuru saint, handiti. A big shout out kuna Gaudensia. Gaudensia, a big shout out to you mzukuru wangu, handiti. Na Mary, a big shout out to you. Right, inzwaika vazukuru vasekuru saint. Mukutenderawo kwatinochita mumastreet mune nyaya dzakasiyana-siyana dzatinosangana nadzo. Ndabva ndasangana mukoma Masimba vachitaurawo namutumwa Mawere, handiti. So vanga paiva nelive yakaita mazuva akapera yandazotorega ndimboteererawo kuti zvii zvaitaurwa ipapo, handiti. So mukoma Masimba, sekuziva kwenyu takakuudzai tikati mukoma Masimba havasi kugara kumba, pane zvakawanda zvikuitika kwavari. So ndo zvavanga vachitsanangura ipapo vachiti aiwa indine mweya weinonzi go deeper, handiti. Ndikada kuteerera kuti mweya wego deeper wachona zvinomboreva kuti kudii. So mukoma Masimba is claiming kuti zoni vane solution to corona covid virus, ndo varaja covid ndizvozvo. Saka vari kuti vane solution kuchirwere chatishure, handiti. And vari kuti zoni aiwa the only true prophet wemuzimbabwe ndi Passion Java, and Passion Java anga ari pamission, but vari kuti mission yaPassion Java yakapera, because hanzi Passion Java mission yake yaivapo pacovid apa yaiva yekuti gara mumba iwe. That was his mission yakatumirwa yakatumirwa naMwari. Akuseka zvangu, but takatogara mumba zukuru, ngofarira kuti takagara mumba, takagariswa mumba naPassion. So hanzi Passion basa rako rakapera. So inini samukoma Masimba hanzi nemweya wego deeper ndo vauya kuzoita take over kubva pawakatumwa naMwari wewo ukasvika. Mukoma Masimba vauya kuzoita take over. Also mukoma Masimba vari kutaura vachiti zvoni pavakambotaura zvisina kunaka kuna Tete Tudor Moyo, vati ndine urombo but ndine explanation. Hanzi explanation yangu ndeyekuti zvoni makanga matendera mbeu isiri iyo kuti inge iri inopinda mumastudios enyu kuchibvigwe Sekuru Banda, nekuti Sekuru Banda remember kuti ndo vakataura vakati zvoni kurwara kwakuita mukoma Masimba Sekuru Banda ndo vari kukukonzeresa. So mukoma Masimba vazosvika pakupindura vakati aiwa kunyepa inhema kuti zvoni ndiri kurwara nekuda kwekuti ndakagadzirwa naSekuru Banda, that is a lie. So vari kuti zvoni ini ndiri kurwara nenyaya yemweya wego deeper wakagara pavari, wavari kuda kufananidza nesvikiro reZimbabwe, handiti. So he's saying is the man with the solution yemaproblems emuZimbabwe. What do you think vazukuru nezviri kutaurwa namukoma Masimba? Vari kuti zvoni vane mweya wakawagara, and the same spirit is the spirit which made him to leave his family, his wife, handiti. Hanzi mweya umwe chete wego deeper ndo wakatoita kuti vasiye mudzimai wavo akanaka zvisingaite kumba, kuti vanogara munzira, vanogara mustreet. What do you think about this man and what he's saying, handiti? What is zvavari kuclaima, is it true or false? Izvi ndinotongozviudzwa nemi wazukuru, handiti. So vari kutaura vachiti ivo Sabi ndiye ane mafaira ese, and Sabina apiwa mvumo namukoma Masimba emadhayari ese avakamupa kuti awanikwe ari anouploadawo information pasocial media, handiti. Anga ari anoiisa kuitira kuti vanhu vange vari vanonzwa nekuziva kuti zvii zviri kuzotora nzvimbo pamazuva anotevera, handiti. So mukoma Masimba vari kutaura zvakawanda. What do you think about this man? What do you think about him nezvavari kuclaima? Andi ndosaka ndati ndinouya nazvo kwamuri mimi wazukuru. Imi mondiudza, handisi kuda kunzi ndindataura, ndangonotora information yandanzwa ndikauya nayo
yekuti zoni mukoma Passion Java hanzi chiprofita chako chakapera. Muridzi webasa iye zvino auya kuzoita take over. Mukoma Masimba vauya vakuita take over. Hanzi wechibvuma kupusiswa Passion kuitira kuti zoni basa kana kuti nyika inge iri inochinja, nyika inge iri inodirwa shuga. Anditi hanzi wechibvuma kupusiswa wosarenda basa kuti woziva kuti rako rakapera, and then mukoma Masimba ndo vane way forward yeZimbabwe. Mufaro wangu ndanga ndinemi wazukuru tichikudzai nyaya dzinenge dzichiswera dzichiitika mumastreet esocial media dzinogona dzakajambai kana kuti dzimwe munogona makadzinzwa. Ndichiti nasekuru Saint vanokudai nemoyo wose murudo.